Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 0.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisinga up, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, yakakodzera kunge ichionekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana unga wagara uri mugaro panapa dango kutenda nekuti sei nekukurumidza kubhadhara rent. Right, hanzi things has gone from bad to worse munyika yeZimbabwe to an extent yekuti munhu anoona kuti mota yehurumende, mota yenyika yane makore isati yaserviswa pairi kufamba ichibudisa hutsi ende haisi kukwanisa kubatsira vagari vemunharaunda. Akasvika pakutora mari yake akaona kuti ndikapa hurumende mari inobiwa, mari inodyiwa, rega ndingonotenga service kit, ndobva ndaita sei, ndobva ndavapa. But zvichiitika izvi kudaro service kit payakauya pakadedzwa location rese, nharaunda yese, zvikanzi vanhu vese handei kwamambo, handei kwaningi, kune mutambo uriko, vari kudoneta service kit, vanhu vachiombera maoko pwa. Ndo nyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje. Ende sezvamunoziva ndinofamba nedingindira rekuti umbowo, handitaure zvinhu zvekunyepa. Ndoda kukuplayera the video mozvionera mega kuti vanhu vakaunganira service kit yadonetwa kuZRP. Mawani chaiwo. Don't forget, makanzwa upo chimwe achitaura kuti hanzi tinofanira kuita hurumende inotonga nyika iri kunze kwenyika, hanzi government in exile. Mawani nyaya yacho tichaikurukura namukoma G nasi time. Saka make sure wadzvanya subscribe button and the notification bell kuitira kuti patinongoenda live unomboita sei, unomba waratidzwa handitika. And then kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate namba dzangu ndo dziri pascreen. Kana une business raunaro rauda kuti ndikushambadzire, ndibate futi pasame number idzodzo handitika, toita business racho handitika. Zvamanje gwenziro rephytomed iro ndo riri kunetsa. Saka kana uri kuSouth Africa bata namba dzakanzi South Africa idzo, kana uri kuZimbabwe bata namba futi dzakanzi Zimbabwe idzo handitika. Vamwe vari kucomplaina kuti namba dzeSouth Africa hadzisi kubatika, dziri kunetsa, and chichichi ndichazokupai dzimwe namba futi dzekuti munokwanisa kubata handitika. And make sure walike Facebook page redu rakanzi 0.5 Creative Studios handitika, rina about 62,000 likes and 62,000 followers handitika. Right, ndisingatambise nguva, rega tipinde mukavidhio muzvionere mega live and direct pashata. Make sure unosiya comment, wotaura mafungiro ako, wotaura maonero ako kuti unozvionawo sei, unochionawo sei chiitiko chakadai so handitika. Rega tinzwe kuti zviri kufamba sei. Pano tiri pahomestead yaAbraham Chimurivo ari kuita handover service kit kuZRP Bikita yemota inoshanda muno muBikita inobatsira ruzhinji. Saka aipa service kit yemota iyoyo, tinozitenda. Zirambe zvakadaro. Tinovimba nemi vana vedu tisi tinoti mai takudzidzisai munodzoka zvemotiona kuti nyika inodei. Nyika inovakwa neveni vayo, right? Pana momzo wanga wakutaura kumashure hanzi munzwewo zvichemo zvedu, kana tikauyako munzwewo zvichemo zvedu. Pane rimwe grafu randakaona zvekuti hanzi mupfumi anopa murombo mari,
murombo odzorera kumupfumi mari. Hamenoti zviri kufamba sei, ndo zvinenge zviri kuitika apa. Right now makaona zvaiitika, nzvimbo dzichigadzirwa, migwagwa ichigadzirwa, mari iripo, vakuru vari kufamba kukwidza nekudzika, zvinoita kuti mari nyika mari inayo, and then but iri kukundikana kutenga service kit kuti mota yehurumende iite sei, isevhiswe, kusvikira munhu individual azongofunga zvake kuti rega nditenge service kit. Pakaipa ndopapepa wainzwa vaMugabe vachitaura kuti ini newe tine basa, ini newe tine basa, handitika. Ndo basa ravaita sei, ravaitaura iri, handitika. So let me know what you think in comment section, kuti munofungei nenyaya iyi, handitika, kuti vanhu vakuita mudeme kuti vabatsire zvinhu kuti zviendewo kumberi, pakashata mahwani zvamanje handitika. Saka ndonyaya tikofamba nayo, ndonyaya ndakokuratidzai. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.